Hymn 130. Hymn 130. Mukristu usanete inzwa ngirozi yako uri kati memandu namata urinde ondo dzese dzedima dzisingambone kwidzino dakukubata namata urinde tora mapfumo ako aba tembisiye se Satan anorindira namata urinde inzwa vakakurira vari kukuringisa ivo vese vachiti namata urinde inzwa zvikuru tenzi unomudisisisa chenge taizwi rake namata urinde rinda panguva dzose ndicho chiro chikuru kumbi rarubatsiro namata urinde.